Panguva ino zvonzi moita cold war muvarakashi. The ruling party ZANU-PF noiza varakasha vakomana vanoti aiwa tisu tinorakasha kana ari maelections kana zviri zvii tinorakasha. Zvonzi panguva inoi vakomana vachawirirani. Obviously usati watanga kutongonzwa unotongoziva kuti inhau ye2030 kusawirirana pathis agenda. Saka kuna mashoko anobuda nyorwa panapa tiona names aiwa achinyatsokushuva panapa evakomana vasiri kuwirirana. Ndotombo subscribe like out on the bell icon. Tipina Mukuzwa obuda nyora chiti Kuzwa Intel Unity CIU has uncovered a serious cold war within the team Varakashi. The team is now divided over resource and factional fight. This has roped in high-profile names like Charamba, Goto, and Chinamasa. 21 vehicles donated by His Excellency to Varakashi were diverted to Heritage Trust. Tomasho anobuda nyugwa panapa nevakomana vekozwa vanobva pina mukumi section panapa tinobva toona vanhu vanobuda nyora chiti ndikoko kuti vanhu vangozongoti aiwa ndizvo zvinoitika muZANU-PF ngazviende zvakadaro ngavanetsana. Mwana obuda chiti let's focus on resignation of Mr. Mnangagwa as said by the war vets. How soon can he be forced to resign? And what are we as citizens doing to show support? Tomashoko anobuda panapa achibva kuti hashtag mafidi must go now. Tomashoko atikona panapa tiona kuti aiwa muvarakashi panguva ine vakomana vachawirirana nhau aiwa dzemotokari idzodzidzi nhau dzemafactional fights vatirikuona kuti vanhu obviously mukaona panenge pachitwa mashady deals ona pana vanhu vanenge vachiita zvekudhistributana mari maacts of corruption. Kuna vamwe vanorwadziwa vanenge vachiona kuti aiwa sei ava vachingwana mahighest shares isu pamwe tingosara tingori sidelined ticharamba tinyerere kusvika rini. Mashoko atinoona panguva ino chatokala muvarakashi apana zvichapira sei. Tudzai mafungiro enyu pina comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.